Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeMount Darwin, pamusha pemujaya ane mbiri ane mukurumbira kwazvo paRadio Zimbabwe, Ndundu Chikara Season Ndundu. Tiriko kumba kwake ka asi chitiko hachina kunangana naye, chakanangana nevabereki vake vari kupemberera anniversary yavo 56 years vari vese vari pamwe chete. Ndo chitiko chiripo kamuzuva ranhasi. Saka tada kuti mumbosangana kane mhuri yekwaNdundu, sezvo takakutaurai kuti isu veDrumas Media pane zvese zvamunenge muchiita munotidana, tinouyako hatirambe, tobatana ka pachitiko chinenge chiriko. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nekuti waidana na Tamari, ndipo hapo rudo rwakadiba patakaenda kurwizi, taive vaviri shiri dzichiti pamanzi, kufadza iweneni girozi ndakuburutsa rudo, ini ndikakuimbira chimo tikariyambuka zambuko tichitika matombo erudo. Na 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 na. Furua furua we mwana we, ndakarota ndinewe takagara pamusoro pengura, pamusoro penyanza mudiwa, ndokurota ndinewe takagara pamusoro pengura, pamusoro penyanza. Alright, since tiri panguva yekupemberera the anniversary nai, pane vambotaura neni vakati no, usati waenda mberi chimbotanga wamboita zvinodzosa wave yerudo nai. Kutenda
nekuti tava nazvo zvakawanda zvatakaronga mukurarama, zvinji kwazvo zvatakaronga mukurarama. Hatikazvinamatira kubva kare, hazvisati zvabudirira nyangwe nanhasi. Iwe chingosimudza kutenda kwako, iwe chingosimudza kutenda kwako, iwe mirira nguva yaMwari, hama zvinobudirira. Hama yangu tenda, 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 ozvinobuda chete, tenda, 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 ozvinobuda chete. Nyashadzero ndokuti ufambe, nzira yekutenda isinyore, panoda nyashadzero ndokuti ufambe. Mune zvidzivaidzo zvipingaidzo, asi kakata kusvika usvike. Mune zvidzivaidzo zvipingaidzo, asi kakata kusvika usvike. Kakata, kakata, kakata kusvika usvike. Hama yangu tenda, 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 zvinobuda chete. Simuka, simuka, simuka iwe. Icho. Muruna, go!
Ngati vaomberere maoko pano. Iko zvino ndikuda kuchingamidza masabhuku ari pakati pedu. Umwe nomwe paari asimudze maoko achitambira masabhuku ari pakati pedu chiti mauya. Ngasimudze maoko mudenga. Toti mauya. Mauya. Vana mai hakuna mururu. Pane makanzera zere ari pakati pedu vakavamiririra tinovatambira zvekare tichiti mauya. Muruna muridzo. Muruna muridzo. Kune machairman vabati vezvigaro zvakasiyana siyana venzvimbo ino tinovatambira zvekare nemufaro uchiti mauya. Muruna muridzo. Muruna muridzo. Pamusoroi masikati ano ndinokumbira tibvise nguwani dzedu mumusoro kuteedza chivanhu chedu. Vana amai, kana ndichinge ndichichira munopururidza. Hatiisei maoko tose. Vasekuru, vazinzangara, komborerai musha uno, varopafadzwa. Zvinokudzwa chaizvo vazinzangara nzvimbo ino kuti vanhu vararame makore akadai. Zvinofadza vakomborerwe munzvimbo ino yamatope manduwe. Ndatenda zvangu. Tatitose ngatibvise nguwani dzedu, ngatiuchirei. Mambo Dotito masvika pano ndomusha wanhungu mauya kuzowachingamidza nemufaro. Tinokutambirai nerudo mosununguka. Ndimi vamwe vedu vatezvara
ngatenda makore amakakura mimi kwakuna naSafiro Mazikatire vachiridza nditi kwakuchine makaseti andika yairidzwa kuseri nekuseri anditi karibu ndikayakayaka kadonzeka maidzosera neballpoint kuti kana paita song yamunofanira yarira musipo mambobuda munouya muchiita rewind neballpoint ndizvo saka ndicharidza kuseri nekuseri andika right kuseri nekuseri kwandiri kutaura panapa ndepekuti mukakisana makatarisa uku mochinja position mokisana makatarisa ndikati de imi munosoderawo indikati de mosoda upi kusvikira masvika mungoti chimukutira apa ndo matamira maita bhebi maiti mukariona mabhabhati ayabhadabaka ndogona kuwacha visa heti right heti ndipeni bati right sezvamunongoziva kuti murume ndiwakatanga kusvikira bhebi chero bhebi raitiwa bhati maridzirwa ari kuitwa hlava natimota boy but handitika saka ndikutanga neuku ndikati demo kamati step handiti ruoko pamunhu ruoko sandavanduze good right tarisa nai right bira vadaro tarisa nai zigiza bira vadaro right Next! Where are you? Visa heti komana. Kana magirazi achikuviringa muri visa hapa upose chero sina magirazi unoona. Right, there mama. There daddy. There mama. There daddy. Ruoko. Muromo. Ijo. Abama elders. Banda zokororo. Right. Ndambotaura inini mkomane shamba. Ukaona murume achipinda mumba ichitaura muchisodera. Mumba mudining ndo munotaurwa kuti kwakamira soso offering yazodai komiti yederwadzano baba pamunofamba nawo. Asi kune imwe imba isingade mavhesi. Ndeipi? Isingade mavhesi ekupfeka. All right. Ndataura nenangwarisa isingade maBible verse kana mamemory verses nekuti kunotone mamachechi asingashandise maBhayibheri imba imwe ofisi hombe executive rikati CEO officer mem ansikuza mati kudii pamwe ndati kune imwe imba isingataurwe zvekuchechi isingataurwe zvaFarai kana zvaTobias. Imba yoyo ndeyekuti baba kana vachipinda ngorati mukomane shamba rekeza nditaure chiti murume wese kana achipinda muimba imomo aidha ari kutambira mu75 minutes Highlanders ikanga yakarohwa 2-0 mu75 minutes masabu anopinda anonzi masuper sub ndiri kunyepera saka mu85 imba inongopindwa aidha namai ndo atanga kupinda here kana kuti baba ndo atanga kupinda wese apinda anosangana nacho chiri mu85 vakomana vaya maofficials aya vakutosimudza chiya chekuti
extra time 5 minutes. Imba iyoyo haitaurwe memory verse ndeipi? Andisana namba ipinda. Hey, muruna muridzo. Inini handina murume mukadzi anobikira baba ari padambudziko. Sure, anotaurwa kunzi kamera yazodai, kustudio kwazodai, kwazodai 12 o'clock 1 2 3. Ndamira udharo wende kune nyaya yakaitika. Ndozvava kuita baba. Right. Paita mufundisi namai mufundisi. Ndoda kuti muone zvavanoita kana vapinda mu 85 minutes. Ndikati de nana de di ndizvo ka zvatamboita paiwe de ruoko mavoko ese muromo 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 mururuna muridzo mururuna muridzo. Right. Ani makuda kuona kisi maiona ere kisi? Aiwa nai mukoma neshamba isikisi. Ndaona hangu kisi asisa mai mufundisi namufundisi ka vakafanira kuti wakisi chaiyo. Right. Ava ndo vakuru vaseri nekuseri kwake time muchawaya. Anditi saka imukakisana makatarisa vanhu mokisana makatarisa mavira zuva mokisana makatarisa uko mokisana makatarisa uko wozva ruka vasikuona kisi. Saka tangai nevaruku varatidzei kisi apa maonanga pakisi mirai makadai so. Right. Kisi mama kisi mama kisi dedi. Right. Tarisai right. Tamakadai so varatidzei ava varatidzei kisi mama makabuti. Right. Tarisai right. Right. Varatidzei kisi mama maka kisi dedi maka. Tarisai mururuna muridzo. Basa garai basi. Alright. Yeah, right. Hakuna kusina Imarino badfane. Reketa inboisa. Neshamba unotambisa 85 minutes ngomini. Right. Because you know izvi tuda kuti nekuda kwenguva zvada kudoka ka mukomana nemusikana unoda kunzwa kutiratidza mahighlights ezvavakaita. Saka season sondera padhuze pazvadoda kuzvezera munzeve. Uya ukisane newa usada kuti uvharidzi toda kuona iwe 56 azotamba nazvo. Iko zvino izvi timu yangu ka handi mese muri kuone pana ari kure nekure. Alright, hanzi naseason arikuda kunzwa furuwa. Saka ne20 ngatingoti vasakisa nechimhanye pamagatari anochallenja ngaaburitse yake. Right, ndo pandati iwewe toda mazero matatu. Uri mwana akaiwe. Uri mwana pano. It is right. Indopinda pachiputini. Timu rangu ingosimuka mchana tokuremekedzai. Zvishoma mukomana angaenda kuzama ake but aiwa ndindurucharedza ndapinda pachiputini kana zvadanodza mukomalibhati kwakunesa mukomalibhati dhudhu sizeni batai sizeni ndozvaanoita ani mazoni Dhudhu unopenda
ini ndirikuramba ivi neteti yangu iri muikokeshi ndiri kuti ngaipinde kisi avana ndodho arikuda kupititidza vana vanhu kuona teti ndoda kuona kisi mungoma neshamba muri chine zvotaura ndini ina handiswirana nazvo ndoda kutorowo kuteikokeshi ndichitoramba right ikaende yakanaka ino kana une mari isa mazero matatu right mira vaperekedzei vauye pamai mbichana aiwa ngavauye uye mtaure mirai pamusoroi inini ndiri kucharenja nyaya yekuti tione kisi ndiri kuidzima nemombe mombe ngaiuya vati mombe varikuramba kisi nemombe ngaiuya kana pasina inini semurizi womutambo ndotoita zvemutambo right ndoita pachiputini mdara ndoda kuona kisi pano mirati mbonzwa muri kuti chi pazotontaurwa nyaya yakanaka mumberi kudandeko kana ikauya neanthrax aite yatonzi iri kudande aiwa kana mukaitesipopano hatisi kumisa mutambo pamusoro ndiri kukumbira kukuzivisai nyangwe neruvara rwemombe muchazoiona pano inonzi Facebook tsiru reblack rine white face muchazoiona pano kamwe kacho kawaida kudaro kwao tiri kwa unyani takapa muharare takakwira mota takananga zedi ino kwa unyani kita sondorino uye tinotsogerazo magetsi aenda gutu hanzi tsiru nechi apa zita rechirungu yoma pemombe zita rechirungu kuvanhu akachata before independence saka mombe inenge siri mombe chero ndiani ari kudanga kumavhuro watimufonera ati atauro tiriko aiwa hatingovhara totoda confirmation kuti une mombe bcause mogononge mune madhongi kudande aiwa ipa neshamba nhamba afone tizo kuti mombe irikwe
kwenu. Uyai mupe ava vafone. Mombe truida ndundu kada kuitisa panyai. Bana vanodana kana ukaita ucherasiya pana zvinomubatsira. Solo namsai wakutua omesa rudo rwavo rukuru shamwaribvira kure. Dali ndinobuda nemwaso kunge dali kana ndakakuona aiwa moyo wangu unofara kunge dali. Mudataura navasikana handiti ndundu guwa redu takati muchato kuti anniversary inoyi it's a lesson kuvana vachiri kukura. Riro nezvimwe dzinodhaka zvinogona kubatsira. Vamwe vanozvimwira zvivindi handiti havasi vana baba chete nemazera aya. Toda mamboverenga zvakanyorwa pakanzi chii? Mirai muende maiki mutaure muchidedzera. Pakanzi chii apa? Ndechii anniversary? Wedding anniversary. Ndechii anniversary? Vachingogara vese kunge amen. Vachiwirirana. Good. Right. Ndataura nemukomana iwe nechikomana chatanganye kuvharisa nekisi ichi. Ndichiti unoona vana vakaita seava vabereki ndo vari kusimbagula madrugs kubva kwaanenge ari kuenda mukana kuchikoro kuchechi pakaungana vanhu. Tikaregedza vakadai vasingazive zvakaita ngezvakanyorwa kwezvo havasvike apo. Handizvo here vana mama? Saka ndakati anniversary iyi ndichitaura nemukomana ndikati anniversary yes iwedding anniversary vakachata before independence. Nyaya dzatutaura pano kwakusina. But nowadays dzako zvinhu zvinotyisa zvaitwa nemukomana nemusikana ari kumashure kwa kuti paanniversary 56 anniversary 56 years vanhu vari murudo vatova nezvizukuru nezvizukurubvi. Kana mazera aya akaramba kubva mumadrugs vanogona kuti havatosvike kuti vanogona havasvike. Tikuwirirana sei? Ndizvo wambo madoro wambo madoro chinonzi mukomana chii? Imhuka inoruma chaisingadyi. Mukomana munhu anopfeka short trousers. Hanzi mukomana munhu anopfeka short trousers akambotengerwa kabanga nyoka ikapinda neuku ikabuda neuku. Wazvinzwa? Inoruma zvimwe zvaisingadyi. Tikuwirirana. Indai munogara pasi. Zuva raNhasi izuva remufaro. RaNhasi nderekupembera vechiduku nekuku vechikuru nekoko. Jehovha vatisvitsa pano tinotiyependeza nesu tiri munyasha zvairema zvichirwadza asi Jehovha arizvitsa pano. Tiri munzvimbo yeMount Darwin. Tina baba namai Ndundu. Ndofunga Ndundu munomuziva Chikara paRadio Zimbabwe. Hanzi Radio President. Naizvozvo tinavo baba namai vari pano. Ndinoda kuti nditange namama. Ndokupai maiki. Ndoda kuti mungotitsanangurira kuti makaonana kupi zvaita sei zvakatora nguva yakadii kuti mudanane. Ndakaonana naNdundu ukakuyanika kumusha kwedu takatora nguva yakakura tichifambirana vachindifambira ndikabva ndazovadawo vabva vandida tikabva taroorana kusvika parinhasi. Nguva yakareba yamunoti nguva yakareba inguva ipiyo? Pano ndichiyambisiyasiya pano nguva zvakanaka. Baba hanzi namama 2 days mama kudanana ichokwadi? aiwa hazvisi. Titsanangurei makatora nguva yakadii? Takatora gore tichifambirana kusvika tazodanana.
Mama rona kubibebiri. Ndarona ukapera. Uko zvizokara. Tuzinokarana. Hamuna kupindwa nemwewo kutya here kunyara chiya makatumirani kuti muudze bhebhi kuti ndakudei? Ndakatanga kumbosvika ndega uko ndikazobatsirwa mumwe sauya akazokusisa pamwe ndakunyara ndakatesei ndofunga muri kuzvinzwaka muri Zimbabwe zviri kutaurwa pano, asi chokwadi chatawana ndechekuti nguva yakareba vachidanana, asi ndozoti makore iwayaya makatomboburana chete zvokutoti makatomboti mama manga mauti inini kwangu ndakwenda. Tiudzei chichanga chaitika. handina kumboda kuti ndavuyere, handina kumboda, ndakangorora kusvika nhasi tiri tese kubva ipapo kusvika nhasi Oraitisa zvinzwa baba ndakuda kuti mukondiudzwa ini zuva 1 ramakatsamisa namai mukazongoti ndozvinoita kuroora. Zvinowanika muupenyu zvakawanikawo panguva iyoyi, asi zvinonga zviri zvokunguti munongotaudzana zvichibva zvangopera uchibva mava nokurekera. Mama munera chii? Tembo busy. Busy. Okay. Manjejeje. Baba munera chii? Ndinoera nzou mukotani. Ndimakazongozvikotamisei asi maimbovhiringidzwa dai vanga vari jera ava maipinda bhizi kunyemba here? Inini zvakaramba kwandindibire bhizi. Aiwa mairova kana ndisingarovi pakuroora makatizisa here chii chakainyatsoitika? aiwa ndakatopiwa zviri pamutemo tichitora zvako mukadzi nokuita muzokusvika pano. Oraiti tazvinzwa nyangwe zvazvo muri kutinyepera baba vakuru havanzi vanonyepa vanonzi muri kuenda kure nechokwadi. Titiudzewo pamusoro pezuva ranhasi muri kunzwa sei? Pazuva ranhasi, zuva ranhasi ndiri kunzwa kufara kwakanyanyisa kuti muupenyu hwangu handina kumboona zuva rakafanana neriri neungano yakadai, saka ndiri kutenda pakuti vakaita amai tiudzewo muri kunzwa sei nezuva ranhasi? zuva ranhasi ndiri kufara sei nokuti muupenyu hwangu handina kumbobva ndasanganyisa nezvinhu zvakadai. Nhasi aiwa ndiri kufara zvakaitwa, ndiri kufarisa sei ndakaona vanhu vakaungana pano nokuziva kuti vainga ini pano ndiri kufara. Aiwa ndofika mavanzwa baba namai Ndundu vachititaura nezverudo rwavo. Ndakukupai mubvunzo muri yeZimbabwe kwese kwamuri, makasangana kupi, zvaita sei, zvakakutorirai nguva yakadii? Ndambonzwa ipo pano patiri pane mombe inonzi Facebook, ndozva kuti kwane maFacebook nemaYouTube, vazhinji vakudanana paintaneti asi rudo ruchienderera mberi. Hanzi love kana kuti life has no formula like half best times height. Naizvozvo tiri pachirongwa tiri pano paNdundu. Regai tiendere mberi tichikuratidzai zviri kuitika. Edune Shamba ndozita rangu. Don't forget to subscribe to Trumas Media. Trumas Media taking you to another level. Mazvinzwa sei? Ana mama handinambobvera ndabatwa nemweya kubva pano. Taibodanana kusvikira nhasi. Vanhu vanakidza, pane chinhu chainakidza, hanzira mudara. Chimwe kwese ndaishinga asi pakazenge pakuda unosvika pamusha apa ndakatozobatsirwa nani. Ndaasawirwa kuti ndichipinda vanhu kuti nyekunyura unyura uri wega. Unotombobatsiridzwa. Aiwa maina basa adzo. Matidzisa maina basa amadhuwe. Tinotenda nechidzidzo chamatipa isu sevachiri kukura, vachangochata, vachirikuda kuchata nevachachata. Zvinhu zvinofadza. Solomoyo kana ari padhuze ngaagadzirire auye amboti kwapaidzira tichikwainira kwainira zvishoma shoma. Solomoyo ari padhuze. Asi ndakukumbira hangu Chief Dotito vangokuudzaiwo kuti matare avo nhau iyi yemaWhatsApp yakawanda sei uyezve michato iri kuparara sei. Inini ndokwandakazondera kudare kwavo. Mirai vakuudzei. Patsuro regai nditi dare rakudzwa kare, asi toda kutenda mukoma Ndundu nekukonga changamire kuya pachiitiko chinoshamisa chinokosha chakadai. Regai nditi kumatare edu edzimhosva
nyaya zhinji dziri kupfarwa iye zvino ndedzana mai vechidiki nana mai vakura vari kurambana mudare. Izvi zvandishamisa pano nezera randaona pano kuti Mwari wekudenga dai aramba achikongorera chitiko chiri pano. Sezvataura mukoma endurisaamba zveshuwa vanogara uchia kumatare kwedu. Zuva rega rega patinotonga handishaya nyaya dzinosvika 10 dzevanhu vari kurambana. Vamwe vari kurambana vane makore 5, vamwe vane makore 10, vanhu vanenge vadzidzana vari kurambana. Zvidaka zhinji ana mai ndo vari pakukuro vana baba vachirambana. Zvatakasingazive chikare kare patsika namagariro enechivanhu. Saka ndinoda kutenda mukoma Dhudhu nechitiko chakatitira pano. Hatina akawanda asi tinoti ndatenda. Ese mobva matext messages ari nani izvo zvakudza musha izvi. Mukoma nechama muchiri ipapo unoziva here kudhara ndichisensa ma1100 zvimafoni zvichangoya chopa achatamba yake kusati kwane Facebook izvo zvokutsvaira tsvaira mafoni okutsvaira ndona kunge akauya nekutsvaira rudo achibvisa nekuti ndiri kutondera ininika ndiri mupano ndaifamba rwendo kubva kunyajejo kuchienda kunyakasikana uko kunotaimira bhebhi. Wasvika ikokuona watadza kuruona hanzvadzi dzacho dzokutandanisa futi dzichikurova apa yaigwandarusi all the time. Zvaisimbisa rudo nekuti ukambotandaniswa wodzokera, ukatandaniswa wodzokera, zvinosimbisa rudo. Vanhasi ava vanobva vatanga kudanana paFacebook wobva send your pics. Musikana anobva aenda kuna aya mapika wakaedita aya akatorwa akadai brazobva kuti yei mutovatsva kutaimira kwacho hakuchanetse munhu anongosenda message kuti am outside. akutoenda inini pandaitaimira rimwe bhebhi hama dzemukadzi adzipo dzaizonomuudza kuti takata tine kadhiri kedu kataita musikana aisa dhoiri paruva pamba pavo. Saka aiti kana akagara kambobuda akawana dhoiri yarisipo bhazi wati ndapa matanga emombe kumba kwavo ndauya manheru kavo iyo bva auya iko akaona richiri paiza nomufesi wangu asati auya. Saka aiti akawasheni kapisi washeni everyday kuma66 manheru kaiva kasigna kuti ini kandasvika ndaingobvisa dhoiri kana chijira chiripo ndoenda nacho kudanga iye aizongotera zoti amufesi adi zvinomwe musi mani mai vacho ndo vakabvawo kurufwa vakanga vari ndobva vabvisa hebati mwana akanga anobvisa zvinhu panzeka ndobva vapinda nadzo mumba mwana ndongobudawo ndokuya kumatanga kuya waneina ndiko vakaipa. Hatisi kuziva kuti vemagitari vagadzira here kana vasati vagadzirira zvaita orit. Asi pane vakuru vamuri kuona vane heti ava vakuru vari panapa. Regedzai ndikutaurei chokwadi, vakanditorera mukadzi wangu. Naizvozvo ndoda kuti vagokudza kuti vakasangana sei naye mukadzi kana mukomasoro wapedza kuridza. Mana pila mana kado kucenya number 1 abati titi variti mana zambe mana gate
chakunyarira mangwana iwewe. Muchindarume wapita mudima ino usazvirove matududu uchitungidza mazidanga gawanda uchizoita unagona chakunyarira mangwana iwewe. Yes, I am. Ndinotenda Mr. MC, ndinotenda Director of Ceremony, Mr. Mabote. Jewa tina nasuno uyu Director of Ceremony for this day. Chakanaka. Reketi tutore uno mukana tikutende ine kuya kwa maita. Asicha pititi achigone kupinda. Kana ukomana we good vibes ne ZCC basati badambure magitari. Saka barudi vanotangane kusota magitari zvekuenda nekudzoka. Vachika vapedza kudaro tozotsvana nguva yekumbopwititidza dai. Tine nhoroondo yevanhu vakagara ukavo 56 years haisi joke haasi mafanisi taseterwa pesi. Saka Mr. Director of Ceremony chapititi chinouya after ZCC uyezve mushure mevakomana vegood vibes. Thank you. Mazita azotarwa nemukomana uyu Radio President mwana wa baba na amai Ndundu ndiye ari kupititidza ari kusimudza mureza kwete wekuno kuDarwen chete asi mureza weZimbabwe kuburikidza nekutembenyura mumasaisai emumhanzi nekufambisa mashoko kwete muZimbabwe chete asi pasi rese. Mururu nemuridzo Dese tovainoita inini. Thank you.
Ndicho chirongwa chatanga tinacho mhuri yeZimbabwe. Aiwa, makorokoto makuru kuna baba namai Ndundu. Rambai muri mese, Mwari achikuchengetai. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Saka nemune zvimwe zvirongwa zvacharamba achikupai. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva,
hama dzangu, ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.